So to those of you wanofunga kuti varoya vaexist, bvunzai inini ndakakurira munzvimbo yairoyiwa. But the video you're about to watch here is Sekuru na Gogo vachi-explainer. Most of you mukanzwa kuti kune vanhu vanoroya munogona kufungidzira kuti vari kutsvaga maviews. Ndaigara ndichiudza shamwari yangu ndichiti n'anga dziriko dzechokwadi dzinototumira nyuchi zvechokwadi. Iye achiti kana vanenge vachitsvaga maviews, vanenge vachitsvaga kufollowiwa pamapeji avo. Tikati varoya variko, nzi hakuna zvakadaro. Saka Sekuru na Gogo ava vari kutsvaga page here. Anyway, let's jump right into the story. Munzoti vari kutsvaga page here kana kuti vari kutotaura exactly what's happening. Mune makore mangani? Ndine 65. Ndo makore enyu kuberewa. Alright. Saka zveuroyi zvakatanga sei izvi? Zveuroyi matangiro zvakaita zvakatanga zvidaro. Tanga tune mushonga wanga nawo wanakasiwa nasekuru. Sekuru venyu mimi? Sekuru wangu. Baba vani? Baba wa amai. Baba va amai? Vaenda kuMozambique. Ndobva vandisira mushonga wazvikanzi iwe kamuti aka tuituiri tuchengete. Usati rasi ito. Ndiro, alright, ndatichengeta. Vaenda papo. Tabva ndagara nato. Ndagara nato. Twainzi ndetwei? Ndichengeta, nditochengeza musha. Antochengeta musha? Musha. Twakakura sei? Ndiratidze. Zvinge masikiti mekisi diki tutukiso. Alright. Saka twaigara pai? Twagara tiri mumba. Alright. Twagara tiri mumba. Saka ndizoona manje mhuri dzikuita sei? Dzikuparara. Alright. Kuti nditutu saka chichi kunza kuti vana maiti ndotokuchengeta pamusha? Pamusha. Pamusha pacho paichengetwa papane? Tanga tiripo tisine nevana vangu nemadzimai yangu ipapo. Aiwa, ndikuti chaichengetwa pachivana property yange ri security yechi? Yangonzi chengetai chete. Musati rase tunhu itoto. Kusvika ndabva kuMozambique ndikadzoka ndoya ndichituwa. A quick pause. Kune vaya vanoenda kumasowe kana kuti kumachurches amunopiwa zvinhu. Also, you must be careful. Ngwarirai. Zvinhu zviya zvinonzi ndezveruchengetedzo. Zvinochengetedza musha. Ndaunochisa pakati pemusha wako. Kana kuti chisa muwallet. Kana kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Mishonga yamune muchipiwa paya. Saka ngwarirai. Some of you ndopa muri kutorana nemhepo dzese dziri kuzokunetsai. Mototadza kuziva kuti chii zvokanuka wakacherera paruvanze pako wanzi ndeke ruchengetedzo. But in this case, Sekuru vari kutaura kuti vakapiwa zvinhu vakanzi chengetai ndodzoka ndichitora. Uye ndezvekuchengetesa musha. Saka zvinhu zvamunopiwa imimi even nen'anga nechichi vachikuudza ndezvekuchengetesa musha. Sometimes muri kupiwa maspirits anokuchengeterai musha nemaconsequences. Yes, musha unotochengetedzwa zveshuwa. Varoyi vagotobatwa zveshuwa nemushonga wawabva nawo kun'anga. But zvine maconsequences. Zvinoaffecta mhuri. It's either vanasikana vako vanogona kutadza kuroorwa, vantu vanakomana vako vanogona kutadza kuroora. Pane something chinogona kuitika mumhuri chiri mysterious only because wakaenda kun'anga uchinotsvaga kuprotecta musha. Chaunopiwa, chidombo chaunopiwa kana whatever chaunopiwa chiya hachisi icho the actual thing, but chaunopiwa is spiritual. Unenge watopiwa a spirit inouya kuzochengetedza musha wako. Ariko maspirits anochengetedza musha in exchange of something. Just like zvamunongoita imimi vane masecurity, vanhu vari rich vane masecurity pamba pavo. Masecurity anenge achichengetedza musha, iwo wakarara. But in return, unozobhadharawo musecurity nemari. But in this case is spiritual. They are protecting your house spiritually, so they will also need something spiritually from your family. So let's continue with the video. Imamuri kuno? Ndangari kuno. Alright. Kubva madini? Ndamba ndakatichengeta. Asi kwa tadaro manje tuntu yetu manje watanga kundi takunipadzira vana futi. Tukundipadzira vana izvi seriously. Tati ngatisa mbachi ndifamba nato muhomwe. Ndifamba nato. Asi ndifamba. Twafuta mbijana. Kufuta sei? Kufuta muhomwe. Ndaisa kwani mbachi umufuti mbachi. Ndifamba. Twafuta. Antofuta kudaro ndibona zvinhu zvakundomera ndobva ndadzorera pashi kusvika kuisa kumba ndakufamba havana problem. Saka vana vabva vatanga kufa pamba vakufa vana mana kuchiko chikuti kunza kuti vana vangu apo vachingofa vakidaro ndipo ndakazobudawo nevarabhera kutiza bhera nditusiye takadaro. Ndatusiya takadaro
ini kwakutiza pandakazodzoka kusiya pamba kondiite sindipagari mukadzi akatiza wabva wafawo futi kuti manje pachagarikerapo vana vangabuda watizawo vaenda kwanodawo ndadzoka ndipo ndokozobzwa kuti kuna sekuru ningini Alright, aiwa ngatimbotaura nezvezvinhu zvenyu zvozvo. Ehe, alright. Ngatiite iso sekuru. Imi pandakuona ndichikuvhunza ndichiti nai sekuru, ichokwadi here kuti munoroya mukati hungu ndikati mune vana vangani mukati ndandine 9 ndakadya vana 7 wasara 2. Right. Kana muchiti ndakadya muri kuti isusu kana muchitaura kuti ndakadya ka tukuona muchitodya kutsenga makavadya sei majira acho majira acho nyaya yaitika majira evana ava chaitika waingodya zvemukati mona imi muri kuti mwana aiti akafa totora zvemukati ndodya maitora zvemukati ari kupikwa avigwa atovigiwa kana vachiradzika pai masawira ka ari mwa anopinda mukofini apinda mukofini baba masawira hapana chanomboona ari muona saka patenga wavhara papa obva utora zvemukati zvezvi zvatosara kumba anoviga chi nyama imwe yaita se tatochengeta kumba takutodya kana muchiti tatochengeta maichengetana naiye hama yenyu iyeyapa naye atete ndizvo ndizvo kungu tinali kuita jano. Alright. Jano maita jano sei kudya vana. To those of you anofungidzira kuti kuZimbabwe hakuna maforeigners, sekuru nagogo, they are foreigners. I think from Mozambique or Malawi, I don't know, but they are foreigners. And many of the Malawians and Mozambicans vari kuZimbabwe vanototyiwa, especially vakuru vaya vakabva kuMozambique vanototyiwa. Kwedu taive nevamwe vainzi vana Banda nana Piri vaitotyiwa. Vana Banda vanotyiwa nekurespect vane nyaya dzemishonga. So kune vane vachifungidzira kuti kuZimbabwe hatina Malawians, kuZimbabwe hatina maforeigners, kune vachifungidzira kuti maforeigner ari muSouth Africa chete. Here tina sekuru nagogo, they are citizens of Zimbabwe, but originally they are from outside Zimbabwe. Akete tikapa uyu wangu utacha. Imimi gogo mamune vana vangani? 5. Saka venyu makadya vangani? Vese andina mwana. Amusisina mwana right now? Andina mwana kana kunichengeta. Andina. Alright, munoshanda muri vangani? Kana muchiti taita jana munoshanda muri vangani? Takawanda. Tange pakawandiwa. Tinali pakawanda kuwanda. Vazhinji vakatotiza nenyaya yewa ningini yevakomana vamwe akaparara. Alright, kana muchiti takawanda muri kuti tikutaura nezvenhamba yevanhu vangani? Tanga tiri 5 wa5 wedu apa tatawanika tiri 2 wozi ndini ndakazo aiwa imimi sekuru muri kutaura muchirerutsa gugava vari taura kuti takawanda. Aiwa vamwe akatiza tinali takawanda. Mungaita vangani gogo? 10 here, 100 here, 50? Mamuri vangani? Vana. Ai varoi. Aroi. Wobo vamwe akatiza tinali takawanda. Manje tasala tiri yanga kuno kutiri 2. Alright. Akatiza. Saka maizivana sei, maisangana sei kuti muzive kuti uyu muroi? Maita meeting here, maita misangano here? Misangano yacho maita kupi rini? Misangano yaitika taenda pasi pemwacha kuti munhu mukana uchinga wakararaka maimutsana usiku we chama chuya katabya kutaungana chuya tiite madhiri aya maimutsana sei vange pane risero pana chisero ndiye chitika mbuluruka nacho mbulururu chisero chienda uko mobhururuka muchienda kumusangano? Tichienda kumusangano kwakuenda karoya kuye manje. Musangano wacho maitira kupi nai sekuru? Taitira pasi pemwacha. Iko kwamunogara? Mobvepi? Ndobva kuningini ku Hemstone. Hemstone iri kupi?
Tony ku Grindel. Ku Grindel. Alright. Saka ikoko ku Grindel kwacho ndo kwamaitira musangano. Ku Glendale. Ku Glendale. Sure. Pamuhacha. Pamuhacha. Alright. Sapa musangano munenge muchite? Tingekirangana kuti ko pari zvino apa nhasi tikuenda kumba kwani. Kwatinobaya munhu kana kuti nyama yakasara tunoipesa rini. Pamuri kunobaya munhu munombaya sei? Mabayiro emunhu haanetse. Nyanga. Munenge mune nyanga? Ndinga nyanga. Moita sei? Munoita zvokuita sei? Ndada kuti nhasi ninguyu afe. Ndo munongedzera kuti nhasi jana iwewe nhasi jana riri kwenyu imambuya. Kwedu handiti takambobaya baba. Saka sondo rino rakwenyu ndikanga unongedzera mwana wake akutofa iye. Anosarudza kuti uyu ndiye ari kufa ndiani? Anosarudza ndiwo abereki wake. Wabereki? Abereki. Ndo vanobva vasarudza kuti uyu. Tora anofuna kugona basi. Saka imimi sekuru pavana venyu 7 ndimi maisarudza kuti uyu ngaende. Uyu ngaende. Hei, ko indava? Anenge asarudzwa mune makamavenga here? Aiwa, ndingasambomenga asi nyaya inomboitika majeche. Himi. Ko mukaramba? Ndini ndakutoenda. Ndini takufa. Ko mukadzi wenyu akafa nei? Ndizvo zvofuzi makamudya. Uyu manje mutorwa manje ana kujiwa ndiye munhu akabayiwa mahara. Kana muchiti takamubaya mahara. Kana muchiti makamubaya mahara murureve? Kureva kuti hapana nyama yake yakajiwa. Zvoda hama dzake kana ari mutorwa haajike anovava. Kana risiri ropa renyu haadyikike. Saka muri kuti nyama yemukadzi wenyu yaivava? Inovava haijike. Saka makaita sei? Kwamushiya zvakadaro. Pamuri kudya apa muri kudya nyama chaiche zvokuti imimika muri kutaura kuti totora nyama todya kana zvomukati matumbu. Vanhu vamuri kutaura kuti makadya right now tikaenda tikanofukunura mabhokisi avo kofini tinotowana munhu asina zvomukati. Mune makadya? Tinenge takadya. Mune musina chinhu zvesho? Munenge musina. Hamuna. Munofunga musunga musita mukofini achiri kunze tinenge tatotora kudhara zvaringe tichida. Munozvitora nguva yanti munhu akafa vanhu vanenge vari panhamo vakaungana mozvitora sei? Zvinotoreka unozoona masauri ambozviona tinenge tatotora kare. Anenge asina matumbu mudumbu? Matumbu totora. Saka vanhu vese vanofa modya matumbu chete? Atodya matumbu. Tinenge tiri mumajana edu ka ndoti inini vangu ndikudya ne takadya nebaba tikaita kutabhurala tinali kuita chivirye. Saka maitoita majuti kuti mukauraya wasekuru ava kouya wenyu kouya weuyu. Alright. Koko imimi vana venyu hapasina vapera? Apera handina izvozvi. Handina. Saka muri kudyei manje? Hapana kundoshupika kudaro. Makudya vana veava chete? Nakudya vana vava manje apera kunywa. Naimi saka gogo ava zvavasisina vana imimi masarirwa netu. Nasara netu. Saka ivo zvavasisina zvavari kuunza patafura imimi munotouraya venyu muchitodya? Hazvikwanisiki nekuti nyaya yakazoitika manje kuda kuti tozouraya vangu ava vana vakabuda inini singazizivi vakafamba. Alright, it's okay. Vana nichataura navo varipo pano vari pokunze kustudio ku ndandoda kuti titange taita sei tanzwisisa zvamuri kutaura. Right. Kumusha kwenyu munobva kupi vanhu mimi? Mozambique. Nemose kuri mobva kuMozambique? Alright. Munomboendera kumusha? Originally ndewe kuMozambique. So I want to tell you, you only know 2% of what you don't know. Hanzi nyama inotorwa mukofini musati maviga munhu. Munozosara muviga munhu zvenyu matumbu emunhu aenda. So ndosaka isusu paya taikurudzira kuti
nyama parufu chimbosiyana nenyama dzinodyiwa parufu. Kazhinji nyama dzamunodya parufu dziya dzimwe dzacho dzinenge dziri dzevanhu. I'm telling you, maziso ako aya anoona chete zvaatenderwa kuona. Ndosaka maiona paya magic kuchikoro chaiko tichiitirwa magic, takatarisa waiona munhu achipfuta kana kuti achibvira adirwa parafini otungidzwa kana kuti achitswanywa ari muduri kana kuti achiita sei. Zvinhu zvese izvozvi taizviona zvichiitika, munhu achimedza reza. Our eyes could not see the actual thing kuti chii chanyatsoitika chaiko. So magic idzodzo dzinoitwa foot even pafuneral. Mune muchiti paurawa mombe, mune muchiti paurawa mbudzi, paurawa chii, nyama yayo inoreplaceiwa, yembudzi inoreplaceiwa neyemunhu. Even pamunozoita body viewing map makuva paya makuda unoviga, I am telling you, mune makungoona chidhori chagadzirwa but the actual munhu nyama chaiyo inenge yadyiwa kare. Vazhinji vacho mune matoidya murimi pafuneral paya. So I repeat, you only know 2% of what you don't know. There is a lot of things that are going on out there that people need to know. Nyama zhinji even dzemumabucha, kana bucha riri remusatanist, I am telling you kuti some of the meat yatinotodya mubucha muyame, iwewe maziso mako wakaitarisa inenge iri nyama yemombe kana kuti yegwai kana kuti yehuku. But kana uri a spiritual person uchinamata, I'm telling you, you will see kuti this is not normal meat. Kazhinji kacho kana uri munamati, ukati uchidya nyama zviya ukanzwa ine kama kasmell kakunhuwa or something, but iri nyama yemombe kana kuti yehuku, siyana nayo. God is telling you something kuti this nyama haisi what you think it is. Saka, yes, indeed, there are mysteries happening in this world. Let's continue watching. Tinaenda Bungu na Chisero. Munaenda nechisero koko? Tinaenda nechisero. Munaenda nguva ine chisero? Kana kumanheru. Zvenguva? Zanguva ino iso. Izvezvi nguva dzinedzi? Tinaenda so. Alright. Chisero chacho munaita zvokuchiita sei koko? Chinombururuka so kumbururuka. Alright. Rusero, murutaura nezverusero rwatinoziva rwotengeswa mbare rwere? Ndo zvakaita imimi chenyu chisero chakaita sei koko? Chisero? Chauyu ichi. Aiwa, chenyu chakaita sei, chakagadzirwa nei? Ningi anditi baduriwa so timbaita kutenga iye ukatenga izvozvi manje chisero chacho unochiningirika chinombururuka. Makachitenga kupi? Muvanhu kugadzirisa marusero, nenge rusero chairuruyarura rusero izvozvi vakusefera mipupu rwekusefera hupu ruya. Saka runozobhururuka sei rusero? Munoruisa chi kuti rubhururuke? Nyanga. Munoita sei? Nofuruzira sopfu chinombururuka. Nikawa takabata chiti chambururuka. Chobhururuka makagara imomo? Takagara imomo. Chikambururuka manje chikaenda uko pamwepo pofuna kuburukira chinotsika ipapo manje takuburuka. Munokwira muri vangani ko murusero? Muchisero. Mopinda muri vangani? Tinopinda kana 2 kana 3. Kwakubhururuka? Kwakubhururuka. Kwakuenda kupi? Chinosaludza joka kwakuenda ikoko kwamwepo ufuna kunanga ndiko. Alright, saka imimi gogo munomboenda kupi nerusero rwenyu? Ini? Mpaka tikakwira ngati kunoko tienda kuMasambiki. Tikachoka kuMasambiki iko kubwera muno Zimbabwe. Tikachoka muno mumanje tingofambirana mwemwe mutiitana jana. Munotofambirana pachenyu? Muri parusero? Tiri pachisero. Sure. Kwa imimi sekuru rwenyu rusero rwakaita? Mati? Tidabatana nabudira. Moita se? Ndiyapitika batana tega taro. Takabatana shuwa. One na iwo apira? Apiri. Apiri chii chenyu mimi? Hanzva dzenyu, mudiwa wenyu, munoita seko imimi? Apa ndava kuti chi tukukhala pamwe chete. Pitikhala pamwe chete takurira pamwe chete. Makakurira pamwe chete? Pamwe chete. Kuchengetana nekuchengetana. Zati hama yangu.
Ko pamunenge muri kumusangano wenyu naisekuru iwo musangano wevaroyi uyu mune makapfeka kupfeka mbatya dzinenge dzakapfekewa basi mbatya dzinenge dzakapfekwa zvacho dzinenge dzisiri mapfekero anga andakaita nokuti dzinenge dzatova zvipoko zvousiku. mune musina hembe ndakanzwa kuti varoyi havapfeke hembe hapapfekwe hembe hamupfeke hembe varoyi vazhinji havapfeki hembe because nakedness represents shame, represents sin. Saka vari kuzvinyadzisa, right? Satani ane chitsotsi chimwe chaanoita so he wants to put you in shame, uchizvinyadzisa uchita basa rake. And I want to encourage vana vane vabereki vanoroya. Ukaziva kuti mubereki wako anoroya, siyana nekunangana nevabereki, siyana nekurwisana navo. Vana vari kutoshandiswawo. You should try your best to help them, pray for them, do whatever you can to help them. Vari kushandiswawo. Kashoma hakuna munhu anonyatsoenda unotsvaga uroyi kuti anzi ini ndiri kudawo kutoroya ndauyawo pano ndiri kutsvagawo uroyi. Kashoma. Munhu anotoenda sometimes achida kuchengetedza iwewe mwana wake from witches. Achida kuchengetedza musha wake ndio paunouya uroyi ipapo. Saka kana baba vako, sekuru vako kana ani wako ari muroyi uchitoziva kuti akauraya ningi. I am telling you, that's why shoko raMwari richiti you need to forgive them. Vakanganwire because hamusi kurwa nenyama, chamuri kurwa nacho mweya. Mweya iri kuvashandisa, vari kutoshandiswawo and they can't stop, they have to do it. Vari kumanipulatwa kuita zvinhu zvavanenge vasingafaniri kuita. So people need to know, people need to understand kuti uroyi kushandiswa. Vazhinji vakasirwa majaketi, vazhinji vakasirwa tsvimbo, vazhinji vakapiwa zvipfuyo, vazhinji vane zvavakapiwa, not nekuti vakaenda kunotsvaga uroyi. That's why we need to forgive them, we need to pardon them, but pray for them. Kuvarwisa kana mukavauraya chaiko, kana mukatema baba vako kana mai vako nedemo nekuti muroyi, spirit iya inongoramba ingorimo mufamily, inogona kutozouya pamwana wako kana kutouya pauri iwewe because wapinda muchivi wauraya. Spirit iyi kana uri muchivi haugoni kuirejecta, inouya pamwana wako, then mwana wako otanga kuita carry on nebasa rakasiwa nagogo wakatema iwewe. So forgive witches. Kuzvino hamunyarani here vanhu vanenge vari ani mune makasangana varume nevakadzi? Hapana zvokunyarana, tinenge tangoenda kuhondo. Musina kupfeka makadaro? Takadaro. Yeah. Ko imimi sekuru rwenyu rusero rwakaita sei? Ini ndinofamba nezizi kwete risero. Vakadzi ndivari kuda risero because anocha. Ini ndinobata zizi makumbo. Zizi chibhururuka. Mobata makumbo? Makumbo richienda unosvika kunomhara panenge vanovabaya nguva vacho vanhu panosvika ndichingogatsika ipapo ndagara pokudzoka ndobata futi makumbo ndakudzwa kuti utapedza basa uko renga ndikidzokera kumba. Ziziri munogara naro kumba? Kumba. Yeah. Saka munenge muchiruudza kuti tikuenda kwakati zvinofamba sei? Kutaura kuti nhasi tikuenda kwanhingi. Kuti pana mapromise kuti nhasi tikuenda kupiko. Anasi andi tikuenda kwanhingi kuyawo. Mangwana tikuenda kupi handi kwanhingi kuyawo. Mune muchitaura nezizi? Nezizi. Rinotaura rinonzwa zvamune mutaura? Rinonzwa mashoko chacha kuti alright nhasi tikuenda kwakati. Nhasi tikuenda kwanhingi kuyawo. Nhasi kwakati. Right. Ko kuenda kuMozambique munotora nguva yakareba sei? Ai 1 hour and a half kuenda nekudzoka. Tinge tatodzoka. Mune makapfeka here pamune makabatira pazizi? Hapana kupfeka. Ko chando? Chando chii? Hakinzvike. Chando? Uri mundege. Chando urikinzwa papi? Iwe uri mundege. Pa 1 hour idzodzo hamubatwe nehope hamukotsere? Wakotsera ndi unodona. Nongwe kutoona kuti ndiri kuenda kupi. Uri mundege ka? Kudhiraivha kwawo urika uchinja magiya chii chinoitika? Hatonobondera. Saungarari panjipa. Saka mune muchitochinja magiya? Kopapi. Saka munoona sei kuti kwandiri kunanga ndeuku mune campus here kana kuti njokuradzai kuti kwatiri kuenda tiri kunanga uku kana tiri kudai?
magadzirire zvinhu ziso renhingini rinoona pakachana rezizi hamuna zizi kuti kana kune rima rigona kubatira gonzo panza nekuti rinoona kunge katsi saka hapana mabondere amunoita hapana hamudhumire kana tonhonga chinhu chiripo chete veduweka ndosaka isusu tichikura zvainzi kana zizi rikanzwika kuti rasvika rakamhara pamba vanhu vaitobuda votorirova kana kuridzingirira because nguva zhinji zizi iroro rinenge ratoya nevaroyi vakatobatirira pariri imoona kutadza kuvaona but mukangorinzwa raakuchema kana kuti kwera nezvimwe zvimasaundi zvarinoita so vanhu vaikutumuka votorirova kana nerekeni but waigona kuzoti kuti ukarirova nerekeni waigona kukuvadza munhu kana kumuka muchembero wepanext kana kuti munhu wemuraini achitoti wakanditiroverei manheru and this and that would happen kunzvimbo kwandakakurira. Varoyi variko ende kune vaya vasingatendi kuti varoyi variko kana kuti vaya vasinganamati vanoti zvinhu zvemweya hakuna, there is nothing spiritual, this is it. Sekuru ava vasitsvaga maviews vatouya kuna tete Tilda vachitsvaga rubatsiro, vada kubatsirwa. So ladies and gentlemen, musanyeperane muchiti varoyi hakuna, varoyi variko. I have witnessed varoyi inini personally, not kuti vekuona pa TV. I have witnessed it. Kugokoko vaitobatwa varoyi naSambuku kutonzi dzvi mainingi vabatwa vaimoni mutonoona mainingi vakabatwa naSambuku vari pamba pemunhu. So zviriko zvinhu izvi and it's true, they are not lying, not at all. Vanhu nyama dzinotodyiwa zvakanakisa chaizvo. Nyama dzevanhu dzinotodyiwa out there. There are rich witches who are out there. Vanotomwa ropa vanoita zvese. But these people are being used. Vanenge vakagarwa nemweya. Mweya iya ndo zvainenge ichidya. Mweya inofarira zvinhu zviri dirty, zvinhu zvine utsvina. Saka pakupfekwa munhu ivava vanhu ivava vakatonamatira vakabviswa madhimoni ari mavari. Vanototadza kuziva kuti how were we eating this? Vanotoshamisika. Right. So kazhinji mungwarire. Kazhinji mungwarire. Vanhu vanenge vachitoshandiswawo maspirits amune mufanira kungonamatira moacasta out. Because maspirits iwo anoda mabodies because they are disembodied spirits. Saka iwo anenge achidawo mabodies ekugara maari kuti awane kuita basa ari mumabodies. So they will make agreements nemacovenants, sungano nevanhu kuti vashande nevanhu in exchange of something. Saka spirit iyi ndo inenge ichidya matumbu aya, ndo inenge ichidya vanhu, ndo inenge ichiita sei. But to this family vanenge vaine maybe protection yekuti vanhu vachinzi imi mamuchaatakiwo but inini chete ndine ichidya chi. But pane pamwe zvinozosvika pakupanduka kuti hauchakwanisi kuzvicontrola, zvakubreaka agreement. So ndo pasvika vana sekuru pekuti vakunyatsoona this is not what we have agreed, this is not what I signed up for. Saka ndakuda kutsvaga rubatsiro. And also vana vanenge vachifamba vachinobata vana sekuru ava vachienda vachinoona. So all these stories inyaya dziri kuitika in real life. But ndikukumbirawo kana uine mubereki waunoziva kuti anoroya kana kuti ningi waunoziva kuti anoroya, muna Jesu muna Kristu regerera vanhu ivavo nekuti vari kushandiswa. Your enemies are not human beings. Even when you look at vanhu vari muhurumende or when you look at everyone else anonzi anoita mabasa akashata, chinoita mabasa akashata maspirits ari within the person. Munhu iye pachake haana kudesigniwa to harm another human being. Munhu iye pachake haana kudesigniwa to eat another human being. And I also want to warn vanhukadzi, especially vanofarira zvinhu kudya ivhu. Vamwe vanotanzi kana ndine mimba ndofarira kudya ivhu. Most of the times unenge watopossesswa spirit inofarira kudya ivhu. Usually spirit inofarira kudya ivhu inenge iri spirit yenyoka. Because nyoka in the Bible yakanzi dust you shall eat. So dust rinoichitaurwa ivhu irori yari. Saka iwewe you are eating dust because some of the times you are possessed by a spirit. You are possessed by a snake. Not all the people, but many of the people vanodya mavhu. Anzi ndivigirewo dhaka repachuru kana ndivigirewo dhaka rakati. Kune vamwe vanotodya madota. Kune vamwe vanotodya zvinhu zviri extreme.
vachiti hanzi in the name of mimba. No, it's not mimba. There's a spirit, a snake that needs that. Pane nyoka inenge ichida mavhu iwayo. So ngwarirai. Thank you so much, ladies and gentlemen. Munopedzisa video kwatete Tilda live Zim unoiona pa YouTube, munopedzisa ikoko. Thank you so much. With that, Peter Mutarani signing out.